chokwadi chakubuda pachina kuti vanhu vakangobvuma 2030 vatobvuma 2050. Zara mashoko ari kuda panguva ino vanhu vanyatso kuona the true reality yekuti musatamba nezvigananda imi. Zvigananda izvi vanhu vanenge vakatoplana mastrategies avo, but it can be bad news. Panguva ino tichiona kuti zvigananda at some point they might be just being used ne-central power the regime kuti vakwanise kuatina zvavanoda. Basi rabeda mashoko amuda nyogwa panguva ino tobva subscribe or like on the bell icon. Majara Jason Danyura chiti criminals must never be given a chance to change our constitution without our involvement. Never. The spirit of blessed Nesugeza will lead us, and we must do as he told us on his last address, to fight and to redeem our country from unrepentant and sadistic crooks vasina nyadzi. Ndo mashoko anomuda toka pana vana majara jasa achiti aiwa ngati-adopte the spirit yangaina blessed Nesugeza and then toimplementa zvaakatiudza on his last day kuti aiwa muri Zimbabwe ngatizameni patogona napo to regain control of our country. Tisasiya vanhu aiwa vanoonekwa kunzi havana tsitsi kana hanya nechizvaro chinyika Zimbabwe achita zvavanoda. Madevelopments ari kuda panguva ine ari kuya pana pachinogwa achinzi tangobvuma 2030 chete zvatodhakwa. They are going to remain in power kusvika ameno nemadescendants avo ese. Pinangomai section medu zvafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, just on the bell icon.